Before the end of this year, I'm creating 1 million jobs for South Africa. Did the president ask you that initially? No, it greatly achieved. It greatly achieved. I'm saying people must not slow down, because the reason why the illegal foreigners are so much in the country is because the leaders forgot. So I don't want these men to forget. We will not stop until we pass away. So akekho umuntu ozohlala phansi nje aneka amasende angazi ukufanele benze. Siyasebenza. Makadi muri yeZimbabwe kusangana zvekare kwatiri kuita pano pandinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika makona mana ese enyika. Nyaya ndakakubatirai pano inyaya inorwadza iri kuitika munyika yeSouth Africa, iyo yakanga yakavimbiswa kunzi musi wa30 pachange pachirohwa maforena, noti maZimbabwenzi chete asi maforeigners ese, unyangange uchibva kunyika ipi kana nyika ipi, havasi kuda chinonzi foreigner. Kunyangwe une bepa kunyangwe usina bepa, havasi kuda chinhu chinonzi foreigner. Hanzi mboendai kunyika kwenyu timbogadzirisa nyika yedu. Asi chiri kurwadza ndechekuti shoko iri richisvika kune vakawanda, vamwe vakaritora seshoko remafanizi, havana kuritambira zvakanaka. Endi zvinhu zvagara zvinoitika nguva nenguva kuti maSouth Africans anombodzinga kuti endai kunyika yenyu, endai kunyika yenyu. Vamwe vongoti zvinhu zvinoitika mazuva ese saka zvichangopfuura. But kutaura kwatiri kuita kunoku, izvi zvinhu zvichanetsa kupfuura, nekuti izvozvi nhasi uno kune vanhu vakawanda vafa munyika yaSouth Africa, kunana Joburg, kupi kunana Durban, zviri kuitika ikoko. Saka dai muri yeZimbabwe taikwanisa tagona kudzoka kunyika yedu, zvinhu zvichakanaka, nekuti nhasi harisiro zuva rekutanga nekupedzisira kwazvo, asi izuva rekutotanga zvichitoenda kumberi, nekuti vanoti kumashure taiteerera mutemo wemapurisa achiti itai muchigumira apa, itai muchigumira apa, but kutanga musi wa30 hatina achatimisa. Vakangosangana newe vanenge vachiuraya, vakasangana newe vachange vachirova. Kune imwe nzvimbo yaitika mhirizhonga zvekuti mapurisa asvika ipapo achida kuzama kudzima mhirizhonga iyoyo. Panonzi pakudzima mhirizhonga panga pakushandiswa pfuti, ndokubva pashudwa mwe mukadzi achibva afira ipapo. Zvekare nekutsamwa kwaita vashudirwa munhu iyeye, vabuditsawo pfuti yavo, ndokubva vashudhawo maSouth Africans kukafa anga achitungamira chikwata cheDudula. Saka kureva kuti pane vanhu vaviri vafa, muforena nemuridzi wemunyika imomo vafa. Kune vamwe vanofunga kuti zvinhu izvi hazvisi kuitika, kana zvisati zvasvikawo kwaunenge uri zvinoita sekuti hazvisi kuitika, asi zvinhu izvi zviri kuitika. Kunzvimbo yemuPietermaritzburg kunonzi vanhu veimomo vari kuteera door to door vachibata maforena vachivaendesa kumapurisa vachiti sechai kuti munhu uyu ane mapepa here kana kuti hahana. Kana une mapepa vari kukusiya, kana usina uri kubva wavharirwa woiswa mugumbakumba woendeswa kunonzi kulindela. Itori rombo rakanaka iroro kana ukaona uchitorwa uchiendeswa kumapurisa unenge uri mumaoko ari sefi. Vakawanda vacho vakasvika usina mapepa vanosvika vachitouraya, ende ivo vari kuti kuve nemapepa kana usina zvakangofanana, hatisi kuda chinonzi forena munyika medu. Izvi zviri kuvhiringidza zvizvarwa zvakawanda zvemune dzimwe nyika. Muri yeZimbabwe chitiko ichi chinosuwisa. Vanhu ava vana moyo. Kana iwe une nguva chingozvitizirawo neupenyu hwako wodzokera kunyika kwako, zvinhu zvichakanaka. Asi chinhu chiri kunyanya kurwadza vanhu vakawanda munyika yeZimbabwe ndechekuti kune maartist ari kuuya, kune vamwe vari kuuya musi wa31 July muKadoma, kwozoita Mafikizolo iri kunzi iri kuuya kuHarare kuzopefoma ikoko. Makadzi zvekare ane show futi muZimbabwe. Vazhinji vari kugunun'una nechitiko ichi kuti munoramba sei muchitora vanhu ivavo vari kutidzinga kunyika kwavo vachiti tiri kumapedzera mabasa, then vouya futi kunoku moda kuti isusu tivasapote. Zvinoreva kuti mukanzwa vanhu vachichema kudaro, nyika yeZimbabwe ine chigumbu, inenge yakutoda kutorova vanhu ivavo zvokuti musi wavanouya hazvipere zvakanaka. Saka ivo vacho vari kutora vanhu ivavo, chenjerai kupwanyisa maproperties enyu, nekuti vanhu vemuZimbabwe havazombofungi futi kuti kunze kunei kana vatsamwa nemhuri dzavo dziri kurohwa, dziri kuurayiwa munyika yeSouth Africa. Handina akawanda anga ndinawo muzuva ranhasi. Ndichakusiyirai nyaya iyoyi.
imimi chiendai mucomment section mutiudzewo mafungiro enyu pamusoro penyaya iyoyi kuti munofungawo sei nechitiko ichi kuti vanhu vedu vari kurohwa munyika yeSouth Africa and then kweta maartist anobva ikoko achiti ada kuzotiimbira kunoku. Tinofara sei isusu mulaini medu mune mariro tichifara kuti mafikizolo ari kundinakidza, ini ndina hama yaurayiwa nehama yamafikizolo iyoyo. Inini hangu handizviono zviri zvinhu zvakanaka, handiziwo kwamuri kuti muchazvitambira sei mhuri yeZimbabwe. Ndinoti ngatisangane muchikamu chinotevera. Bye bye.